Meri pasai itu nanti pasai. Alright. Vamos a deixar a palavra. Vamos a deixar. Kita bapak nama saya. Wasa dunia ini. Wana wasichana watatu. Mwana wani pachouga. Minda kumba na mtawo. Mtawo kumba uri kumagadini kama irrigation. Ndo kune dambo chika. Takapaona paka ngaparuzi na awatazi ndakapa mwa. But ya kutengesera watu awe zitongo nya aza ndakwa. Meri aitaka pa ndo kwenye mamoto. Wadau kwenye mamoto unaopoa katengesewa. Pakuteza kwacho basa la pawa na ndio. Mukutengesera wa mundu wacho wangu wali. Watu ndi masingisha wakaanza wakatonyera na pasuti mundu wasekesa. Saka abufuma na uyu akati sumda yule kuuda. Chazotsera aba Maria. Ngomi watengesha. Ini makwana mudande wala. Mudande kwa Masai. Mudande kwa Masai. Akatengesa ndiazi. Awa na mabongo tumshukutengesa mundu. Ndio na Masai. Mundu yomuli. Utengesa mundu yomuli. Utengesa mundu. Awatengesa mundu mwenyewe. Beri Maria lazima magapata Tongo manya. Magapata Maria 1.7. Magapata Maria 1.7. 1.7. Mama tupa pale pale chiwapo kana chi. Hapana. Hii mara tunaweza kusema Maria gani? Mwanga kusira rini. Ya, pamsoro iwa mbongasi. Mare njani. Sakati na sati. Mare yekudzosera ndokutaura pakapedza nekuti pakauya ndikungoti mukoma. Pakanga wachiti ndikungoti ngawaite zvekurenda. Kurenda nemayeza achangata wakana tisu wirirana vangwati kumakotinesi. Vanoti zviitiro. So chikumbiro chedu chacho chotogara pasi. Tokwanisa kuita kanzatu sinzi tisisi takayachi mari. Mari yange tatoshandiswa natete. Saizi chato chidiwa chete pamari makapiwa mune mari. Sisi na mari kuti mwakwata ndokuita kugara asi munda usengere mulandu wangu. Wale wakaye chi. Na wale kupa mari. Wale ndipata na Baba kwa hiyo kwa 300. Wakazundipa 600. Wakazundipa 400. Wakazundipa 400. Asa munda usefu ndio takapiwa takupa. Saka iyo penda ndikupenda kudaba kwa ndikuenda kuvunza mari yangu kule msoma. Akatunda saka kutorera munda ndio wangu takapiwa pake pake. Makatekesa penye. Bangu ndio pamutenda katengesa. Akakupa imunda ndia. Takapiwa Na baba. Akalipo ndia anomfunza zingine. Takapiwa na baba. Hawana soma setu wanu takapiwa na baba. Alright. Wamwe mruangani. 33. Waskana. Kwa na mruangani. Wa isu waskana 3 dakasa. Muri 3. Wa na kuya kaenda akatoa kama manje kutapira pakapiwa baba wake. Ndio pakaenda kwa watu. Ndugu. Mai ime muri 3 wa mwana sisi wenyewe wakapiwa. Ndini sisi. Kozi yano nditera masre. Akaropa rupa wake. Akatopuwa pake. Barulu mwana mwana wake. Kozi awi mimi nangu ndiye chipeji simu. Akatopuwa pake. Kuba. Wale. Kuna yeni kaka wewe sikataka kusikiliza kazi wewe ni maafanyine tumasaiti wewe ni wewe ni kwa pende semuda sasa ndi nobe segura papa sasa shaka sasa kwa shaka ndio ngani sasa kwa tili isu kwa sikana nisegera ndangu sana bana na mnagada Statement ndio wataona. Matoni tauza takawani. Statement ndio watataka kutorea tu mtoka takawani.
matonitaura kuti makazi nababa iweri mapa asi musazotengese chii. Saka inakuchase kuti indirectly uritaura kuti uritaura kuti munda ndewake akapiwa, iwe ukapiwa pako pekurima, akapiwa pake pekurima, asi makazi musatengesa. Saka issue iripo manje haisiri yekutengesa, issue yekudzosera munhu mari yake kuti uyo aramba achirima pamunda pani pake paakapiwa, sekuri makuridzawo pani pako. Minda yakamere pamasaiti. Makazi makapiwa kuzi murime, hamuna kuzi muite sei. Saka issue yenyu irestake ndekuti munda wakatengeswa, ndizvo zvamukuramba autengeswa. Asi kuti kusina kutengeswa unoramba uri wake kushandisa, nekuti ndizvo makapiwa nevabereki kuti muite. Because munhu umwe naumwe akapiwa munda wake wekushandisa. Pamusoro chongamira. Saka isusu pakazotomwa nyaya yawo zaatengesa munda. Mwana yangu dzakazoti sinzi anga atengesa munda aya mari yemunhu. Inini ndandafunga kuti kana dai yakataura nasekuru angadziumba pamai. Woitakarisipedza nasabhuku kuti ina achagoni kurima. Saka ndatengesa munda zvikazi ayo zvakadai usina kurima pamunda audini autengeswi. Saka uyu ndopakazoisa kuende kuti ndochirima hangu ndochiioni na ndoshora munda. Todzosera mari yawo. Makati munda utengesi, makazi musatengese. Unakatopara iwe hauda kutenga sei, iwe wakataura kuti usatengese. Tanda kuti kutaurira. Miko yana baba, wana baba wakasiya wataura kuti minda takupa iri mai, asi musaite sei? Musatengese. Saka kutengesa hakuna kuzi mutengesera naimba chezvenyumba kana kutengesera outside. Akazi musatengese. Saka imi mavada kuutenga sei munda wakazi musatengese. Wamurumira mudare muno muchiti akazi musatengese, asi ndini ndada kuutenga urutima. Kwangwa kudobatsira kudzosera mari yorima asi kutengesa. Uyu siyaya nearurima munda wakazani. Munda usotengeswa. Nekuti ndozvo makasiya mataurwa nevabereki. Iwewe munda wababa wako rima munda wababa wako asi usadini Usatengese. iwe urima munda wababa wako hazviti kukupi mvumo yekutenga imwe minda yakazi musatengese. Because kana wakutenga munda wakazi usatengese wakutosvorawo chinomirana wamowo munyaya. Because mukataura mukuendera mberi nekuti ndakuchibhadhara hangu nditenge, it means kuti nyaya yekunzi pakazi musatengese hapana. Because dai mamuriziva kuti nyaya yekutengesa yekuti musatengese iripo, mudai makangoti semhuri ngatimbokontribute dzosere uyu mari yake. Uyu iwewe shamwari kondinya kuchengeta chei kurima munhu. Asi nyaya iri mukubhowa inyaya yekuti pazoita kamuzodo. Kamuzodo wazouya asiriyo pamasaiti. Ndiwo wamusuda kuti atore chii. Saka mukati zibheta isusu kana munda wakutengeswa rikatitenge isusu tibuda. Tichekutanga condition number 1 munda wasutengeswa. Saka kana wasutengeswa munda anizvo hapana anogona kuutenga. Saka chiripo ndechekuti chii chibatsirai wakanya mari kuti mudzosere mari yakamuzoro. Usagona kurima ndekutengesa munda. Because condition yamakapiwa ndekuti munhu uisei. Asi chandaona ndechekuti imi maisa condition yekuti vabereki vari kuti minda haitengeswi because mami nemedzi kuti munda wacho mamuri kuuda izvo. Because kana makuti ofa kuutenga imimi asi nimi murumbira pamberi pedare muchiti minda yakazi haitengeswi. Imidzi minda ndii mamagara munokuida. Saka isusu tichasitika kumawedzi amataura minda haitengeswi. Chibatanidzai mari mudzosere kamuzodo chii mari yake. Imimi tete kamuzodo iwewe chiripo chacho kuti unofanira kudzosera mari yako. Avo wese havana basa bamunyanya yako. Ani nyaya akanya mari yako ndiuya nayo achakubhadhara sekuwana kwarudi kwari kuita neiwe kuno kugutsa semabhadhara emboita vamwe mabhadhara 3 2 1 4 50 40 pound ani izvozvo achangoitawo izvozvo kusvikira mari yako yadii yakwana. Asi munhu auitirei imi mai kamungakwanisa kutoita kana musingakwanisi kurima kuti kamuzodo chirima munda iwowo handiti for 3 years
or 4 years uchirima kuti udzosere mari yani yako. After 4 years munhu wadzoka back pamunhu. Ari kurima kamuzondo haakwanisi kutengesa chimunda, haawaki chinhu ipapo because hapasiri pane. Ndiwe muchii yokuti kana musikakwanisi kudzosera mari yake chimupai ashandise zvinoenderana nemari yake. Asi mwamanyorana pasi ndo zvatadii ndozvataura. Sabhuku Ishe ngawaziye this. Sekuru awo hakusi kuti ndakavatengesera kuti ndikutanga kuvatengesera. Sekuru awo vakatanga kutengeserwa ndibaba wedu. Baba wedu washaya mari yekuti wana waende unotorwa kwamai wavo. Baba wacho akaenda kuna sekuru. Sekuru ndokumira nondibatsire ndaita dambudziko ndanotora wana wangu. Sekuru akataurira baba vakazonditaurira mari ikabviswa wana wakaenda unotorwa nehanzvadzi yake imari yasekuru. Ndobva tagara baba wabva aita futi problem obva aita kuti kuna sekuru ndokumira nondibatsire asi ndokuwedzereka muka wabva waidzirwa kapiskaya sekuru avo vakatowaka ipo pandikutoa. Saka ipapapo role yacho iyoyo ndiyo yanga iri role yangu, role inogara uku neyakawaka sekuru in other words, what you are trying to say, muri president yakasema kudhara kuti minda inotengeseka. Ona akatengesa iyo anoona murizi ibaba nditi akasiya tengesa. Baba wake ndiye akaseta wrong president. Ndiye akataka kutengesera uyu. Wele baba wewe. Asi pamsoro. Mimi amude. Mira tete mimi amumo. Imi tete amumo. Baba uyu hakuda kutenga bag. Baba wake ndiye akataka kusenda wrong president. Ndiye akatanga kuviolate mutemo wemhuri. Kuti munda udini iwo akasautengeswa autengeswa. Asi baba wake ndiye akatanga kutengesa munda to the same person. Ndo paakatowaka. Pamsoro. Ili nzukuti baba uyu akatengesa munda sikuru masaidi achilipo nyaya yachibonesa. Wazotanga kuona kuti zvangada kutora chiwana. Achilipo muri dzemini. Sekuru masaidi. Bachibota ora ichi sekuru saka basi medzera kuti pachi. Mina itete. Paakati zvoda kutora wana chitengesa minda mari haina kutorwa sekuru masaidi. Mari yakatorwa ndiyani? Wakaenda kutorwa, ndati mari yakatorwa ndiyani? Baba wewe. Mimi mutanga tengesa munda wani? Munda wani? Wana wangu unotorwa ndewani? Wana unotorwa ndewani? Ndewani? Munda watengeswa ndewani? Ndewani? Saka akatengesa munda ndiyani? Ndi baba wake. Because akatengesa portion yake yakangapi. So the condition yekuti munda watengeswa baba manyepo. No, kana iwo baba wako akakwanisa kutengesera the same person munhu ndipo atowaka. And iwo wochiti umwana utengesa munda utengeswi nditengesere nini? Ndinogona yeye. Kana utengesa chitengesera inini? uyotowedzera kamuka piece paneza. Makampinza kati mkamdodo uyati. Kare kamdodo wa mungu akatowaka. Endelenje yakawaka ndiye yababa wako iwe. Ukwakuwedzera chimwe. Uyu anowedzera pane kamwe kakakeka. Pane yakatengesa baba wako. Asiwo hakuya mumwe musa kuti lende tengeswe. Asiwo kana utenga unokwanisa kutenga. Hakuna zvakadaro. Kamdodo taura. Pamusoro ichangamiri. Makurukota yenyu. Chokwadi zvekutaurwa. Ndaivirana nababa Masai sekuru. Mwana wake baba uyu yakazotaura kuti inini ndoda kuti ndinotora vana vangu kwana tezvara saka kurudiwa pfuma.
Saka ndukudo mari shuwa ndakamupa mari rakandi mari yaitanga yatambirwa awasipo ongo amino kwa waishanda asi vairemekedza musikana mukuru saka vakauya tikapanana mari shuwa wana vakauya vanga vari vairi vachiri vadiki vasati vasvika pawaya tati gare garei iwo sekuru masaiti wacho semunhu wandawirirana naye akabva angondisirawo kai vabva anditengeserawo kamwe kai kanzvimbo pazasi saka ipapa ndo pandandiri kurima ipapo pandakatengeserwa nasekuru masaiti ndo pakaganurana nemunda wameri saka ndo pameri akazouya ndinoenda mudziko rangu saka vatanga tichingopanana mari yacho iyi kusvikira pa 1.7 saka ndo chimiro chiripo. Okay. Saka ndamona ye. This is because nenda ndiri chitospa pachitete. Chitospa chi. Munda weba 200 300 200 100 kusvika chika kuti kuita cumulative value ye 1700. It was then. And carry then mfano wakaenda take advantage man. Yekuti andikuti munda yao ndikanasu unoda kutengeswa unotengeswa 1.7. Munda yao unotengeswa 3500. Saka unenya yakwa kuti ndo 3500. Akuti yote chimba asi ndakutusira mari 1.7 yawakanga wakabhadhara. When was the man paid? 1.7 ndakabhadhara nini? Ndakatanga kubhadhara muna 3 September. Kazopedza kumbhadhara muna December. Gore rapera 2024. Kuto pamwe ndikadai ndakatomborima oda yanga isiri nyaya maendereri kuita. Panauye munda irutawa ndekuti inini zikatatu masaiti. Panyaya munda takaona kuti takakakuleta makore angatawo kusingarendi. Ndachiona kuti inangwa nomboya kana sendi kana dola chekwana kuya. Ndachiona kuti rent nemakore ari kutawa akawandisa. Izvo tiri kuitawo nevakomana mudi mukuzvara kwedu. Vanozoshaya pekugara sana achifunga kuti kupaisa mabhanana. Ndapaisa mabhanana autanga kubereka mabhanana egore. Autanga kubereka ndangoripata mari yani asamutongomaya mbichana mbichana. Ndio zvandakavolontiyo pane wana. Andina kuti munhu ndiri kubhadhara. Ndaitoti kutoti usaite maharaba iye samutomweti asabvisa mari yake mari yakabve yakana natete. Nanomupa yakana sendi. Kana achiti kuti uchitwe unotinge sporent. Uzonya pere mwana watete. Mwana watete pane nyaya ndi bekuti. Iwe waisa mabhanana apo. Anditi. Wobva ngekuri mari kuna kamudodo. Andi munda unenge wawa. Munda unenge wawa. So indirectly, taking advantage of one's misfortune. It is my only suggestion. We ought to renew Tangas and see for long. For 14 years. 14 years. 14 years. 14 years. Divide 17,700. 1,700 divided by 14. I'm sorry, ma'am. Mira. Saka untaroti pamurodo akachibhadhara munda $121 pagore. $121 pagore.
Undizokaramba indo pandakaona hangu kuti zvadini zvawandisa saka ndakachiona manje kuti tikabaisa mabhanana no isu zvatokwanisa kuita hazvinesi handikaka mutodo ndiyakaka pakondisheni iyo akaka pakondisheni saka pakatarwa nyaya yesabhuku bvazomboda kuti madini kumupa kuti arime mabhanana for 5 years saka uito pakazoti makore acho 5 years kumunda munhu unenge atowawadeka munda plus munhu anenge aisa mabhanana saka ndopakazogona ndiyati ndikachimupa hangu inini mari ndobhadhara mari yaunasa kutomumanya pijana ndochirima hangu pamunda imini wakumirai maindimlidzei nyaya gadzikanai naikamndombi inukababa iwewe uri comfortable neithis how much pamwedzi kuti mari yako ite mari yako ipani ndichitarisawo kubhadhara kwandakaita September, October, November, December ndo pandakakwanisa mupawo mari saka vakakwanisawo ndipawo 500 zvokurumidza upera haichaiti mani because iwe kusvika pawaita zvawaita izvi wamaoziva kuti munhu waruita zvaruita izvi uri kubatsira dambudziko rake rainaro noti kuti munhu ari kutengesa voluntary kungoda kuti ndoda kutengesa just because munhu anga ine dambudziko ndo rakonzeresa kuti aite sei ine dambudziko iro harina kupera dambudziko iro harina kudii harina kupera richingorikona nhasi and that same person still needs help saka kuti umuti zvaakaita ipopari kuti umuti ndipe 500 pamwedzi unoioni urusenza ngatidzike pa200 unoita kuti zviite easy because ukaenda kucivil court ukaenda kucivil court civil court anobvunzwa kuti unokwanisa mari iwo ukwanisa kutokwanisa $10 pakangoma pesi ndosaka ndikuti isusuka ngatiite zvinhu zvinorerukirwa kuti iye kana rutangawo mari dzacho kudhadhara kana kutengesawo musika kana chitasi yakwanisa kubvisa chii mari iyo isingavhaita unga murwadza because I think you tese tikonafana dambudziko zipo kuda kubatsira amino zvazvadi hazvo kuti ndipiwo period yekuti ndirime sei kana kuti 5 years 5 dzakawandisa 5 because why ndodaro kana mabhanana achiibva ne1 year handiti let's say waisa 1000 plants waisa 1000 plants iwo dzawaisa 800 ndo dzinokwana paspace 800 right tochiti no iwe panokwana yakawanda sei zvoita nditovinyi munhu aiva kunyasa kuita chokwadi panze pamwari munhu aiva kunyasa kuuradzika pama 1.3 plants kutaura chokwadi panze pamwari saka indosaka ndashandisa 1000 chokwadi ndati 1000 plants ndobadati 1 year handiti atoita we are talking of kuti ari kuita muna 2026 27 handiti 2025 saka 2025 ndatopanao ndituo handiti adi aiti handiti asi 1000 iwawo ngoma 1 ita mari zvinodependa kuti ngamachiyakaaverage price ungoti kupese kana kuti pa$5 so meaning kuti paari kutanga first harvest yake after 2 years $5,000 second year is going to get 5,000 from that piece of land mwezi uchingu second year third year is going to get more because arika mabhanana anenge achichi anenge achimudaka so it means kuti time chatorwa neyakaibva neyamamo it's shorter than the 1-2 years yakukamira and saka we are saying kuti second year ato 5,000 third year tongoti 6-7,000 and fourth year andikakuda saka chiimagine kuti from 1.7 to almost around 15-17,000 haidwa
Pamudava pane pada kutanga kuiswa futi mvura because munda wogara kunga usina mvura. Saka ini ndangofunga kuti kutengesera kwandandaitwa ndaiva ndaendesa mvura. Mvura ndoto ili kule hawadi. About 10 meters. 10 meters? Because ndikuti munda wangu wandiri kurima izvezvezvi andendika vakajoinana nechi saka ndindaoda ku saka ini chamuda paichi ipoli pipe here kana muda chi muda kuisa chii chamuda kuisa kana ya condition iyi ndakuisa hangu ari polypipe bandaifunga kuisa ari chii ma-PVC ndokubvunza kuti kana iri polypipe muda kuisa uchasa drip spring munoshandisa maspring ndamushandisa ikutika kana iri drip $90 2,000 meters. How many rows? Was for 2,000. You mean mutra mabanana mutra mashoma still 800. Saka tomboti yedu cost yache tomboisa kana pa 100 kana pa 200. Ndizvandotaura kuti pamvura chaipo cost yamuno ndida kuisa mvura hapana chiroba. Because even ngada kuisa ichi mwada kuisa PVC. Handiti PVC yacho ndokuisa malenzi manene. Hamkuza mususa malenzi iseka. Because nduti mimi mwada wata zvanuta magarira ndakaita. Kana mutu anokuisa 800 plants. Handiti munoshandisa 50 meters here 100 meters here kana kuti chii because kana ari ma 50 meters handiti it means muda chii muda 40 muda marows mangani ma 40 2 rows it's 20 just 20 rows 1 2 3 4 20 rows kudai dzima 50 meters 800 atogwana mabanana kana ari ma 8 atori ma 100 meters it means it's just 8 rows. Just 8 rows to 1, 2, 8. That's what I said. Saka kumbura ndikoda kunechi. We dey experience ya muti. Saka todi tongodzoka pa 4 years here baba. No. To me still 4 years yakawanda. 2 years to me will be okay. It's not only bananas. Hakuna ile chimwe chimzamunoita chinokwanisa kuti kaipapo chiri faster than bananas. But arisiri kubhadhara zvakanyanya pane kabhadhara kubhadhara zvakanyanya but kabhizi kanokwanisa kuti iwe tikau chake unokwanisa kudzita 3 kapagoni pa 1 year unokwanisa kuita 3 maharvest ebeans 3 harvest per year kana dziri beans munongotsavhaira jipi tichaona numa 45 nechi izvo ndo dzinodiwa market faster mukaisa kawaiti kaya nechika kana kunetsa ika kekutina kaya chinewo futi kama expenses ekuprepare yendi yacho maximum that can give you kuti mushandise lendiyo to compensate you for your next 3 years. That's the maximum that you are looking for doing this. But kana maya wachikwanisa kukupa mari if people can come in vachipa mari zvakanaka and the other option iripo futi ndekuti kana mhuri isingadi kutora mburi handiti iye mukomana kana chiti anokwanisa kushandisa lendi iyoyo handiti he has to commit himself kuti after every 3 months you pay him $500 iye uchishandisa lendi then wapedza kubhadhara uyu mari yake handiti iwe wozoshandawo mashandiro okuti uzodzosera neunited ndo imwe option ndichi iripo yekuti uyu asazvinetsi nekushandira yako handiti since iwe waratidza chi interest yekuti unokwanisa kupashanda handiti you go in there woita sei wopashanda asi issue yekubhadhara chi murimoma yatransfer kubva kuna tete yako Daí,
Zuzika. No more options are so that we assist you. Yes, hello. Mama ndikukumbira. Ndikukumbira kuti sezvo munda wangu wa muchiki unodzoka kwandiri kana kuti tiwambo kushandisa. Kana mati wanoita for 2 years, 3 years wachina. Ichi wachidzora mari yavo, then wodzosera munda kwandiri. Noti pamupacho vanenge watoisawo kuti waisa mabhombi ndakuzotoona mabharana kuti vanenge vakuzvisiya zvazvavo. Pane kuti uyarimi. Ene mari yacho futi handifuni kuti unogona kuidzosera. Noti inini akandonda kuti takutorera munhu. Tatobva kuno akandonda kuti takutorera munhu. Saka takakutorera munhu. Saka ina chikumbiro chakati. It's okay. Ini ndaona hangu saka inina kutonga. Asi munhu anenge anakuoma kuti considering age and I would suggest that I would throw this ball to back to you in Bam. Chienda mwete sit down na maya. Mowira na mawira. Kumchachanga sit. But chanisuda don't take advantage. You would know toka hema ya. Intention chiwekebo. Chinozo ndio. Chinozo mbatsirawo. Iyi masunga. Ndingadaro nekuti family ndakabva nayo no 2005 right. Makawata na wale pakatoskana. Nyamu mabashi kwenye munda wakunoshanda munda ndiani aidzosera mari yake ndozvatopera asi chatakuwedza nechikuti munda uitisei munda usitengesa asi chiziva kuti imi mese kana paine angane nchechi nekutengesa munda ndanokurumbira kuti kuti in the event wangu nisungwa mfumafu munda wewe kuti zvinenge kupasi unozokusala kuti kumasaiti kana weyakulimwa wakafumaka kwa munda waini ndio basa lenye seguriro nana masaiti kuti patons of agreement seguro itai oversee that agreement na masaiti kuti mwana aita agreement neuyu uchashati maunja kuda kudzosera mari yake yakangaita sei yakange wabhadhara asi munda after that time unozokuwa kugara kumhurumende nekopi yepo but musazomanikidzira kana mutu ndi kwamasaitika haanotaura zvaimo ane right yekusiyira munda wamunhu waanoda izvoziva izvi kuti musafungoti kana aizi ndi kwamasaiti watowenyu anokasausiya anyora munhu wake ashatora munda kuti ngewake. I think it works. Right, anyway, thank you. Next.